Baba Isabel. Papa. Zvamunenge muri kudhauta wani. Inga ndakatosimba wani. Inga muri kutenderera. Inga ndakabira about it. Yes. Ndakakudza kuti kana muchitaura nezvangu vaudze kuti muri kuona Monya Rebaka Nyemba Border Posse alongside Monya Repagokwe Keda munhu wakatsvuka kuti svi rikiti fu ayaya hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua rikiti fu nasi makabatira kwa muri yeZimbabwe icho kwadi muri yeZimbabwe regandire ndiri mukati mekureba ndiri mukati mekupupura mukati mekupfapfaita dziri kuitika matima nose nyika ino icho kwadi muri yeZimbabwe regandire vechitizo musi wechina kana kuti wiki rakapera hatina kukwanisa kupinda pamhepo chikonzero masaisai kakaenda vakawanda zvakawanda zvanga mukati mekutaura asi nhefanyiro yanga iripo asi masaisai ndiwo akakadoka tanyoroshi wiri pinifo wakachiwema asi nyaya ndakandiri mukati mekudeswa mukoma KB Zimbabwe nevanhu vari mukati menyika ino vatsigiri nevateereri venhefanyuro vari mukati mekubvunza kuti izvo sei misina kuuya masaisai yakanga aenda asi pane nyaya yakanga yaintroducedwa nababa Manu bla Fidza yokuti kudini yokuti chepakwekwe chepasanyati muri yeZimbabwe ndechimwe chedzimwe nyaya dzandinadzo pano ndine nyaya pano yekusanyati kune Kiti kana kuti mai vane Kiti yavanogara nayo Kiti yavanogara nayo iyi inoshevedzwa neZita asi zita rinoshevedzwa naro iyi ndere murume wavo akafa 2012 ikushevedzwa zvakare nemutupo kuti vasinyoro zvacho toita kuti ndive naye panapa ndo zvakawanda ndini nyaya zvakare pane rimwe famu riri kumevha riri kungodonha vanhu pasi zvokuti pakatozosvika vanhu vakawanda pakudzizvo ngatimbofambai pakaita vanhu vakamanifesta vakataura zvakare neMazita pakaita vamwe munhu akahakira ipapo ndine nyaya zvakare yechimwe chikoro chine vana vakarubeti mekudonha vagari vemunharaunda vakaunganidza vanhu vakati machechi ngaungane pano timbonamata tidzinge zvinoitika panapa asi zuva rakazoungana vanhu apa pakazoita madzimai vakabatwa nemweya mutsvere vachiti vahaka kusvikira vanotsvoda mukuru pachikoro kusvikira vamubata maprivate parts kusvikira vadoridza mumwe mukadzi ipapo vakapinza musoro muhembe yake tainyorozhi yati wakukoti yakazara nyatsobata zvakanaka chakazara chiriko Baba Isabel hatisi kuda kuita zvokutenderera nhasi. Yes, no time to waste. Noda kuti last week Thursday vanga vasina masaisai. Regai tingopinda muchitoro tichingodzoka movha news agejo. Ndine mashoko ari kubva kuZimbabwe Public Workers Services ZPWS ari kuti kuma civil service ose kana kuti vashandi vose vehurumende uyai mutore ma-US dollar loans ne-interest yakaderera. Uye tine maskimu atinopa anosanganisira ye-hardware, kitchenware, grocery ne-driving scheme. Tinowanikwa pa Stanley House, kona face na Jason Moyo, 4th floor, murumu 401 muHarare. Kana muchidaka kunzwa zvizere, tibatai pa namba dzenhare dzinoti 0778 333 298 0778 333 298 0778 333